Mabhaibheri edu tidakura pakanyorwa kubhuku yamapisarema chapter 24 ngatirave vhesi ya 3 kusvika mavhesi ya 6. Mapisarema 24 verse 3. Ndiani ungakwira mugomo raJehovha? Ndiani ungamira panzvimbo yake tsvene? Uyo una maoko akachena nemwoyo wakanaka kwazvo, usingasimudziri mwoyo wake kune zvisina maturo, nousina kupika nhema. Iye uchapiwa mukombe naJehovha, nokururamiswa naMwari muponesi wake. Uru ndirwo rudzi rwavanomutsvaka, vanotsvaka chiso chenyu, imi Mwari waJakobho. Amen. Ishara pafadze kwa shoko ravo tigare pasi. Toda kurava zvikare pa Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. Can you read verse 33? Verse 33. Asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwake, izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Mukadzoka zvikare Shoma chapter 5 verse 8. Matthew chapter 5 verse 8. Vakaropafadzwa vakachena pamwoyo, nokuti vachaona Mwari. Amen. Isharopafadze shoko ravo. Amen. Dangotaura marikonanu pamusoro pepfungwa diki yokuti ndiani uchawana Mwari. Amen. Faro wedu wapano tichirava shoko raMwari rinova ndiro rusimbiso rwumwedu neupenyu hwedu. Amen. Saka tinotenda Mwari watisonganisa zvekare chifara kuona Sister Manondo wamengo wasipo nenguva yakati kuti vadzoka zvekare kwa pakati pedu wakwazisa Mr. Jesu. Amen. And we say the first one achienda kumusha wadzoka kufamba zvakanaka di. Okay, we're praying for you. Saka tinosema timadzoka. Amen. Now, dangotaura pamusoro pekuti ndiani uchawana kana kuti anowana Mwari. Amen. Now, patarava Davhidi unonyora pisarema achiti ndiani uchakwira mugomo raMwari dzvene? Ndiani uchandogara munzvimbo yeutsvene yaMwari. Amen. Saka unozoti kuna vanhu vari vana vaMwari pano vanonzi vaJakobho, kwai ivavo vanotsvaka Mwari. Amen. Now mutauriri wavanhu vose kuti Mwari ari pose pose. Mwari tinotofamba maari zvatinoita tenge tichingova maari noti Mwari mweya uri pose pose. Izviro kwazvo kuti Mwari ari pose pose. Amen. Asi mukuva kwake kose kose kana kuti pose pose azvireve kuti vanhu vese vanogunzvaniswa naye kana kuti vanowana zviri kuvapo kwake kwavari nekuda kwokuti Mwari unongova pose. Mwari waizadza nguva yose neupo hwose
asi wakada kutemera kuti wakada kuunza mumaonekere zviri iye. Bible tarachiti pakutanga kwaiveri neshoko. Saka ndi Mwari wakada kuti aonekwe. Kuna Genesis tinonzwa kuti Abraham akanamata Mwari, iyeyo wakanga azviratidza kwaari. Tonzwa zvechinzi Mwari wakazviratidza kuna Abraham. Mwari wakazviratidza kuvaprofita. Now, ndi Mwari unozvibudisa kana unozvionesa kuti akwanise kubatika, akwanise kunzwika, akwanise kuoneka. Saka Davhidi achiti, ndiani uchagara panzvimbo yake tsvene? Ndamboti Mwari vanoti uri pose pose, asi tinotekeserwa neshoko pano kuti pane nzvimbo yougaro hwaMwari. Pane nzvimbo yaanokwanisa kugunzvaniswa naye. Pane nzvimbo yaanokwanisa kuoneka. Saka Davhidi achiti, ndava nani kuivavo vachagara naye munzvimbo iyoyo. Davhidi ozopedzisira achiti, ndivavo vakachena moyo, ivavo vanotsvaka Mwari, ari Mwari waJakobho. Amen. Now, Ishe Jesu vozoti vakaropafadzwa vakachena pamoyo, ndekuti ivavo vachaona Mwari. Otizve, tsvakai ushe hwaMwari nekururama kwake, zvimwe zvose zvinotevera. Saka tooneshwa kuti utsvene kana kururama kana zviri ushe hwaMwari zvinowanikwa bedzi nemoyo unenge wakazvipa kuti uzvitsvake uzvibate. Saka zvinzi vakaropafadzwa vakachena pamoyo nekuti vachaona Mwari. Saka kuchena kwomoyo hachisi chinhu chinongova, asi kuti chinhu chinopangwa, chinhu chinoshuvirwa. Saka Ishe vachiti, tsvakai zviri ushe hwaMwari nekururama kwaMwari ikoko, then zvimwe zvose hazvo zvingatevera. Saka tikadzoka kuna Pisarema 24, toda tungovona manyorero akaita Davhidi pamusoro pekuwanikwa kwaMwari. Pisarema 24 pataverenga paya verse 6. Verse 6. Urwu ndirwo rudzi rwavanomutsvaka, vanotsvaka chiso chenyu, imi Mwari waJakobho. Amen. Davhidi wabvunza kuti ndiani achaswedera kugomo raMwari? Ndiani achaona Mwari kana kunogara muupo hwaMwari? Unoti ndivavo vasina kusimudzira maoko avo kune zvakaipa, vasina kuzvipa kukuraramira kusina kufanira. Saka zvinotora nhano iyoyo yekutsvaka kuva wakachena pane zvaunobata,
pane zvaunoita namaoko ako. Pasaiwe chinopomerwa maoko nokubata kwako. Saka njira yokuraramira mukuchena ikoko zvinonotiendesa nokutiswededza muupo hwaMwari. Kwai ndivava vanhu vanotsvaka chiso chaJehovha, vari vorudzi rwaJakobho. Amen. Saka Mwari unowanikwa bedzi naivavo vanomutsvaka. Saka tabvunza nyaya yekutaura pamusoro pekuti ndiani achawana Mwari. Mwari unowanikwa navanomutsvaka. Pane maruramire nenzira yatinopinzwa mukati mayo kuti tive namakwanisire ekumuwana Mwari uyu. Takaona Washington Sunday, Ishe Jesu anoti kuna vanhu, hamundizivi, hamunzwisi shoko rangu, nekuda kwokuti muri vababa venyu diabolosi. Nguva yose anotaura nhema, nokuti mukati make anongova nhema. Saka zvinotora upenyu hunoraramira maruramire ekuti zvigunzvaniswe nemweya wako kuti kuna Mwari unofanira kunamatwa, kuna Mwari unofanira kupiwa upenyu kwaari. Hausi upenyu unongorarama zviraramira, asi upenyu hunotsvaka kusava nemhaka yekusarurama, kusava neunhu hwokuda kundobata nokunotanyanga zvinhu zvisina kufanira, unhu hunozviparadzanisa nekuipa nekuora kuri nyika ino. Zvinotiendesa pachinhano chekuti tichikwanisa kupfuurira mberi mukutsvaka Mwari. Nekuti mukavona Abraham paakadanwa naMwari kuti Mwari akwanise kuva nomukama naye, Mwari wakamubvisa munharaunda dzaairaramira. Mwari wakamubvisa pakati pevanhu vaaigara pakati pavo. Mwari wakamubvisa pamataurire aaitaura nawo, kuti pasikike maari nharaunda inoita kuti Mwari agone kuwanikwa naye. Abraham paakagunzvaniswa naMwari uyu, wakachitanga zvino kumutsvaka muuzere hwechaaakamudanira, achimunamata, achivaka aritari pose paaienda, kuti atsvake awane ichecho chiri chaicho Mwari chaakanga amudanira. Paul achitiudza pamusoro paAbraham anoti iye wakaenda kunyika yeutorwa asingazivi kwaanoenda, asi izvozvo akazviita nekutenda. Kwai nekutenda akatsvaka guta rineneyo. Hazvina kungotanga nekuti aakungoritsvaka, zvakatora upenyu hwaivavarira nokuraramira mukuchena kwenzira dzake. Mukunamata kwaaiita zvakamuendesa kunhano yeichecho chiri chechokwadi Mwari chaaida pamusoro pake. Saka ndiMwari vanoraramirwa upenyu hunopanga, hunokwanisa kuzopiwa kunzwisisa kuti pane chiri ichecho Mwari chaanoda nekudidana kwaakadana nako. Amen. Mwari ochiwanikwa mune ichocho chiri chaicho chaakada pamusoro pako. Haisi nyaya yokungofamba nokungoraramawo, asi kuti upenyu hunofanira kupiwa mukuperera kuna Mwari. Mwari okuzarurira iwe pachezvako chikonzero chekudana kwake uye chaanopanga nomweya wako.
ndizvozvo tifana kusiya zvakaipa, ndizvo tifana kuti tifambe mukunamata. Asama atina kudanirwa kuperera ipapo, takadanirwa kuti tione chiso chaJehovha, takadanirwa kuti tione kuvapo kwaMwari muupenyu hwedu. Amen. Mwari unowanikwa naivavo vanomutsvaka. Panofana kuva neupenyu hwezuva rimwe nerimwe hunoita kuti ukwanise kunoshonganiswa neichecho chiri chechokwadi chiri Mwari. Psalm 27 verse 8 yoga. Psalm 27 verse 8. Panguva yamakati tsvakai chiso changu, moyo wangu wakati kwamuri, chiso chenyu Jehovha ndichachitsvaka. Amen. Mwari paakati tsvakai chiso changu, Davhidhi unoti zvakatora mwoyo wake kuti atsvake Mwari iyeyo. Akati mumwoyo make, kana kuti mwoyo wake wakati kuna Mwari, ndichatsvaka chiso chenyu. Amen. Ndichatsvaka chiso chaJehovha. Saka zvoreva kuti pane nhano yaakararamira yekuti kutsvaka Mwari kwaari hakuna kungova chinhu chinongoitwa mukungoti Mwari ari pose pose. Saka chero ndikangoziva kuti Mwari uri pose pese, saka Mwari ndamuona. David wakadzaka pamwoyo wake akati zvinoda mwoyo wangu kuti utsvake Mwari. Sekera Ishe Jesu vanoti vakaropafadzwa vakachena pamwoyo, nekuti ivavo vachaona Mwari. Saka David akaziva Mwari haawanikwe nenzira iri kunze kwemwoyo. Saka zvakatora David kuti arive zvekare achiti ndakavanza shoko raJehovha mumwoyo mangu kuti ndirege kumutadzira. Mumwoyo imomo maida kuti ashonganiswe nezvokwadi yezviri Mwari. Amen. Namaruramire ekuti Mwari ave chokwadi kuupenyu hwake. Mwari asava wokungoudzwa kuti uriko, Mwari asava wokungonzwa kuti uriko, asi Mwari ave nobukama hunobatanidzwa newe kuti kunyange ukasvika pane chiri chakaoma uchasimudza meso ako. SaDhavhidhi unoti ndinosimudzira meso angu kumakomo, nekuti ruponeso rwangu runobva kuna Jehovha. Mwari uva chokwadi cheupenyu nokurarama, zvichibva pakutungamira kwemwoyo wakachena unoona zviri Mwari mukurarama mukati menyika yakaora kudai. Mwoyo wangu wakati ndichatsvaka Jehovha. Amen. Tinoona zvekare Sauro weTasho akati avhenekerwa nechiedza chenda Dhamasiko, parutaura chiti kubva ipapo akaenda muimba iyaiva mugwagwa unonzi wakarurama mazuva 3 nousiku 3 asingadyi nokunwa, ari pakunamata achitsvaka Mwari wakanga ataura naye. Amen. Abva ipapo abhabhatidzwa, unonzi wakaenda murenje reArabia, akaendako achitsvaka ichecho chakanga chataura naye, achitsvaka zvokwadi yaMwari wakanga ataura naye. Just imagine, akavhenekerwa, akawira pasi, akava that experience yekunzwa Ishe vachitaura. Asi haana kuti saka zvaperera pano, ndanzwa inzwi raMwari, ndaona chiedza, asi kuti akadzakisa mweya wake kuti andotsvaka ichecho Mwari chaarira pamusoro pake. Akaenda murenje reArabia. Amen. Ndiye wakazova zvekare paAntiokia, pakuti vachiri vakati vachishumira Mwari,
vachizvinyima zvokudya, vachiraramira upenyu hwokushumira Mwari. Bhaibheri rachiti Mweya Mutsvene wakanditsaura Bhanabhasi naSauro kubasa randakavadanira. Ama kana Mwari wawanikwa nemwoyo yedu, Mwari unotiitira, Mwari unotipa, Mwari unokwanirisa chiri uzere hwechaakada pamusoro poupenyu hwedu. Asi nyaya yakungoti tauya kukunamata, asi inyaya yokutsvaka Mwari nomwoyo wakachena, nyaya yekutsvaka Mwari neupenyu hwakaperera. Mwari pane chaanoda nechaanosvivira mweya yedu. Ishe vatibatsire. Ndi Mwari, you remember, kunyange akaburisa Israel akavaendesa nomurenze muya, still Mwari pane chaaida kwavari. Is it Deuteronomy chapter 8? Let's just go there. Deuteronomy chapter 8. Deuteronomy chapter 8. Verse 3, is it? Verse 3. Akakuninipisa, akakuziyisa nenzara, akakugutsa nemana yawakanga usingazivi, kunyangwe madzibaba ako akanga asingaiziviwo, kuti akuzivise kuti Mwari, kuti munhu haararami nezvokudya zvoga, asi kuti munhu unorarama nezvose zvinobuda mumuromo waJehovha. Nguo dzako hadzina kusakarira, netsoka dzako hadzina kuzvimba makore awa 40. Funga mumwoyo mako kuti Jehovha Mwari wako unokuranga somunhu unoranga mwanakomana wake. Unofanira kuchengeta mirayiro yaJehovha Mwari wako. Amen. Thank you. Okay. Now, Mwari akavabudisa, akavapa mana. Vachidya mana, pane chaidiwa naMwari, kwai kuti vazvizive kuti kurarama zvinotora shoko raMwari. Anti munobona. Saka Mwari, as much as anotiitira zvaangatiitira, izvozvo zvinogunzvaniswa neupenyu hwedu, handiwo mugumo wechakadiwa naMwari pamusoro pedu. Kana ukauya nedambudziko rako kuna Mwari, Mwari akakupindura. Kana ukauya nechikumbiro kuna Mwari, Mwari akakuitira, handizvo Mwari zvaanoda kuti zvive kupera kweukama hwako naye kana kugunzvaniswa kwake newe. Zvaakada naAbhurahama, akamuropafadza, akamupa mwana, izvozvo hazvina kuva ndizvo mugumo wechakadiwa naMwari. But Mwari amuitira zvese izvozvo. Abrahama akachitanga kutsvaka chiri chechokwadi, Mwari chaakanga amudanira. Akatsvaka guta rineneyo, kwaimisa nomuvaka ari Mwari. Mwari akafadzwa nazvo kuti azviidze Mwari wake, nekuti guta irero Mwari wakanga akarigadzira. Amen. Saka Israel vachipiwa zvose zvavakapiwa, vangosanhuriwa mugumo wechakadiwa naMwari pamusoro pavo. Mwari panotiitira zvaanoita muupenyu hwedu, hazvirevi kuti ndo uzere hwaMwari ihwohwo, asi kuti nhano dzatinounzwa kwadziri naMwari kuti ama titsvake chiri chechokwadi, ticheneswe pamwoyo yedu. Nekuti rugwaro rwunoti vakaropafadzwa vakachena pamwoyo. Okay, zvingava zvakanaka kuti uve nemwoyo wakachena, zvinova zvakanaka kuti uve namavoko asina kusvibiswa, zvinova zvakanaka kuti uve nameso asingatorwi nekusarama kwenyika ino, asi izvozvo hausiriwo mugumo. Chibatiso chekuti uchiwana chiri chaicho. Anti munozviona,
kuti ugadzire chinhu chakanaka unofana kudzidziswa kugadzira chinogadzira chacho chounoda kuti chive chakanaka. Saka hazviperere pakugadzira mudziyo, asi zvinoperera pakuti unogadzira chinhu chacho chaunenge wagadzira nomudziyo wawagadzira. For instance, kana wakagadzira chidhina chakanaka, unogadzira foroma yakanaka, yokanya chidhina chakanaka, asi chidhina kunyangwe chikanaka sei hausiriwo mugumo. Kana foroma ikanaka sei, ngaigadzire chidhina chivo chakanaka. Kana chava chakanaka, ngachichiva kaimba. Kana yavakwa imba, yochigarwa mairi. Anti munobona, hazviperere pauti foroma yakanaka, hazviperere pauti chidhina chakanaka, hazviperere pauti imba yakanaka, asi kuti chawaigadzirira wochiriva zvino unochibatisa. Ndokudaro kwatakaitwa naMwari. Une moyo wakachena zvakanaka, wakasiya zvakaipa zvakanaka, but handiwo mugumo. Zvino Peter unotaura pane nzvimbo achiti kutonga kuchatanga paimba yaMwari. Zvino kana ivavo vakatenda zvichitogozha kuti vaponeswe, ko zvikuru sei namo kune ivavo vari kunze vasina kuzvigamuchira. Anti munobona, hatiuyire pano kuti tingova vakanaka koga, asi kuti kunaka ikoko kutiendese muupo hwechokwadi hwaMwari. Ishe vatibatsire. Saka taverenga pano, Mwari wakavapa mana, haana kuwapira kuti uve mugumo, asi kuti vaziva kuti munhu ararame nechingwa koga, asi neshoko rinobuda muromo maMwari. Amen. Then that was verse 3, was it? Now we just want to go up. Verse 2. Tatanga kuwerenga verse 3 kuti tione kusimbiswa kweverse 2. Deuteronomy chapter 8 verse 2. Unofanira kurangarira nzira yose yawakafambiswa nayo naJehovha Mwari wako murenje makore awa 40, kuti akuninipise nokukuedza, kuti azive zvaiva mumwoyo mako, kana wakanga uchida kuchengeta mirayiro yake kana kwete. Thank you. Mwari akavapfudza nemaakavapfudza namo. Chaidiwa naMwari achisi chokuti vakange vabvuma, nokuti apa vakange vatoteerera shoko raMwari rekuti vabude muIjipita. Vakange vachitodye mana nemvura yepadombo. But Mwari pane chaaida kwavari. Mukaverenga apa chaizvo munoona kuti vakabva Ijipita, but havana kubva kuIjipita nouzere hwechaidiwa naMwari pavari. Dai moyo yavo yaida kuchengeta shoko raMwari, dai moyo yavo yaida kurarama nenzira yeutsvene hwaMwari, dai Mwari asina kuvapfudza nomurenje. But Mwari ari kuti ndakupfudza nomurenje kuti ndinyatsoziva kuti unoda here kuchengeta mirayiro yangu nemoyo wako. Dai vanga vanguva vazviita nemoyo, apaizodiwa zvekare kuti vapfudzwe nechinotsvaka mwoyo yavo kuti ive kuna Mwari. Saka takauya kuna Mwari, takatendeuka tiri kunamata, but handizvo hama zviri mugumo wechatakadirwa naMwari. Mwari achiri kuvaka nokufamba nokubata nesu kuti musikike matiri hunhu hunokwanisa kuzvipa muuzere kuti Mwari akwanise
kuonekwa nesu. Amen. Vakaropafadzwa vakachena pamoyo nekuti vachavona Mwari. Amen. Amen. Now, vabuda muIjipita vachifamba murenje vachiita zvose zvavakanga vachiita. Vavakata panekeri vaita zvese zvokunamata. Mwari still unotaura navo chapter 4 yaDeuteronomy verse 29. Deuteronomy chapter 4 verse 29. Asi kana mukazotsvaka Jehovha Mwari wako, ipapo uchamuwana, kana ukamutsvaka nomwoyo wako wose nemweya wako wose. Amen. Mwari anowanikwa kana akutsvakwa nemwoyo wose nomweya wose. Amen. Nekuti patinounzwa kukunamata uku, tiri panyika yatinokunzwaniswa nezvinhu zvinonyangadza nokusatisa chimiro chedu pamberi paMwari. Asi taunzwa kukunamata, pane chinoiva nzara nenyota mukati medu, zvinotipa kuparadzaniswa nekuora kuri nyika, zvinotipa kuparadzaniswa nezvakashata zviri nyika. Toiva nemoyo wakachena, moyo iwoyo koga unochikwanisa zvino kutsvaka Mwari. Amen. Uyezve Bhaibheri rati pano, mukanditsvaka nemoyo wose. Ama hausi moyo wakavhenganiswa nekuora nekushata kuri nyika ino. Hausi moyo wakabatwa mumambure ezvakaipa zvenyika ino. Asi moyo wakapiwa kuna Mwari. Moyo wakanatswa kubva pahana yakaipa. Moyo wakashambidzwa mukururama kwaMwari. Moyo iwoyo una maruramire ekuchiwana Mwari wacho. Saka kuuya kuchechi asatatanga, kungonamata atisatakwanirise hama, asi kuti tiri kugadzirisa, tiri kuumba chimiro chinotipa kuti tione Mwari. Amen. Ishe wakadzikinura Israel nenyasha dzake. Amen. Amen. Akavaisa murenje zvotaona kuti achiprova chaiva chishuvo chemwoyo yavo. Amen. Atina kuuya kukunamata kuti mwoyo yangu yakachena. Atina kuuya kukutenda nokuda kuti takarurama. Atina kuuya kukutenda nokuti upenyu hwedu hwanga hwakachena. Takauya tose takaputirwa nezvakaipa nokusarama kwenyika ino. Amen. Ishe Jesu Kristu wakauya kuzofira vatadzi. Paul anoti achiti ini ndiri mukuru wavo. Atina kuuya kuzodzikinurwa nokuti takanaka. Atina mati Mwari nokuti takarurama. Asi kuti Mwari akatiunza munharaunda yekuti tichikwanisa kuchicheneswa tichitsvaka Mwari na. Ati munozviona? Atitsvaki Mwari mukuuya kwedu. Asi kuti tinotsvaka Mwari kana tichinge tauya. Moyo yedu yaruramisirwa kuti ive namakwanisire ekupiwa pamberi paMwari. Moyo nomweya yedu zvakaperera pamberi paMwari. Ndiani achaona Mwari? Mwari haaonekwe mukungouya kwedu. Amen. Nokuti izvo zvinoitwa nenyasha dzaMwari. Ati munozviona? Inyasha dzaMwari zvinotipa nokutiitira zvinotiunza kukunamata. Zvakadaro kuna Jakobho, wakareva nokupupura nomwoyo wake achiti, handina kufanirwa nezvose zvamakandiitira. Ndakayambuka Jorodhani rwuni netsvimbo yangu yoga, asi zvino ndava mapoka maviri. Ati fambe fambe. Amen.
Mwari wakamusonganisa nezvinokwanisa kundobata pamwoyo wake kuti Mwari aone kuti Jakobho chii chainyatsoda. Amen. Akafugama pakunamata akati, Mwari Esau ari kuuya, akuya kuzoparadza zvose zvamakandipa, saka imi ndimi munokwanisa kundirwira. Amen. Achichema nokuda kwezvaaiva nazvo kuti ungarasikirwa nazvo. Asi mutumwa akati adzaka, woita michimba naye. Akati, ndisiye. Akati, handikusiyei, kudakara mandiropafadza. Chii chaidiwa nomwoyo waJakobho? Ama pakungopinzwa munyaya yekuti Esau ari kuuya, wakavhunduka paupenyu, akati, vana vangu vakuparara, pfuma yangu yakutorwa. Asi warwa nomutumwa zvino, haana kuzotaura zvavana, haana kuzotaura zvepfuma, wakataura zvomweya wake kuti ukwanise kushonganiswa naMwari. Akati, handikusiyei kusvika mandiropafadza. Amen. Ama Mwari anotidanira kuti pakuguma tingopasha kuchikoro. Mwari anotidanira kuti angorodza simba rake rekuporesa patakarwara. Kuti Mwari anati mwoyo yedu isvike pakukwanisa kutsvaka Mwari. Amen. Nomweya wakaperera, nomwoyo wakaperera. Amen. Pasina nyaya yekumanikidzwa, pasina nyaya yekugomedzerwa, pasina nyaya yekupushwa, asi kuti mukati mako mava nechitubu. Amen. Amen. Ishe Jesu anodaro kumudzimai uya, kana ukamwa mvura yandinokupa, ichava chitubu chinovharira kupenyu kusingaperi. Asi chii chinombonwisa mvura? Inyota. Is that right? Kana ukava nenyota, ukanonwa mvura iri chaiyo, mvura iyo ichazova chitubu mauri. Saka pane zvinhu zvinotiudza kune chiri chaicho. Zvisati zviri mugumo, kana ndamwa mvura yanyota yapera, ishai kuti hazviperere pakungoti nyota yapera, asi kuti zvino pachava nechitubu chichabva mauri chichivharira kupenyu kusingaperi. That's what we need, hama. Kwete nyaya kungoti mvura ivepo, nyota ipere. Mvura ine chainonongedzera chinodarika kupera kwenyota panguva iyoyo. Amen. Ishe vatibatsire. NdiMwari vanoda kuti tivuye kune chiri chaicho. Vanoda kuti tivuye kwete kune chinopfuura, asi tivuye kune chinorarama. Chinonzi naIshe Jesu Kristu chitubu chemvura mhenyu. Amen. I just like these words. Zvinotaurwa nomuprofita muMarriage Life. If you can just come up more, but handineti kuramba chingodzokorora kuverenga mashoko iwawo. Amen. Pa page 14, Prophet anoti, pa paragraph 101. Do you notice David here? He said, my soul thirsts for thee. Oh, I love that. As in a dry land where there is no water. Just imagine. He said, my soul is so thirsty. I'm thirsting for you. Just like I was in a land where there was no water. He must find water or perish. My soul is thirsting for thee. Now God made a man with a thirst.
There is a part of a human being is his thirst. God made the thirst in a man to thirst for God. And the devil perverted it and make it a thirst for his kingdom, for the world. Do you get it? Do you get it? Amen. The thirst in a man is godly. For God made man to thirst. Thirst for God. And David surrendered himself and said, my soul is thirsting like I was in a dry land, where there's no water. I thirst for thee, O God. There you are. David said, I seen thee in thy sanctuary, and my soul thirsts for that power. There you are. That's the difference. That's what makes things different. Is the thirst that God gives you, and you satisfy it with the water. Amen. Anti munomona. Zvakatsvakwa nokushuyiwa naDhavhidha. Mashure mokunge Mwari aradza simba rake muupenyu hwake. NdiDhavhidha uyo akarwa neshumba akaiuraya. NdiDhavhidha uyo akarwirwa paruoko rwebere. NdiDhavhidha uyo akarwirwa pafumo raGoriati. NdiDhavhidha uyo akarwirwa maoko avaFilistia. Unoti mweya wangu unoshuva, unopanga kuti ndiwane mvura iri yechokwadi. Ndochikonzero Mwari akatiunza kwaari. Seshoko raMwari hama richiparidzwa, hama kudena nyota matiri. Kuti matiri muve nenyota, matiri muve nehanya, matiri muve nechinopanga kuti ndinoda kuona Mwari, ndinoda simba raMwari, ndinoda uchene hwaMwari, ndinoda kururama kwaMwari, kwete kwekuudzwa, kwete kwekuparidzirwa. Hama kuparidza handiyo nyaya, kunzwa zvaparidzwa handiyo nyaya. Zvinotiendesa kune chiri chaicho hama, chisingawanikwe mumharidzo, chisingawanikwe mumashoko anoparidza, chisingawanikwe munharaunda dzenyika ino, asi kuti waswededzwa musimba rekuvapo kwaMwari. Ndo zvinonzi naDhavhidha, ndakava nenyota. Ishe vatibatsire. Come unto me, all you that thirst. Come and drink from the fountain of life, freely, without money, without price. There is a fountain open in the house of God, in the city of David. There is a fountain that you are thirsting for. Certainly it is. Don't try to pervert it by trying to say, I was satisfied by drinking, I was satisfied by having a date with this girl, I'll sleep out a little on my husband, I'll go out a little on my wife. You are only heaping judgment. Amen. There is a thirst, and there is a water. Amen. Which is called the water. Amen. Amen. Maybe it's chili papa dottoga mashure Shona. I just love to read this. Page 9. But in eternity is one complete.
a circle that has no end. It never had a beginning, and it never will have an end. And how that in the world? Now, in the world, we know that there's a real true spirit of love. There's a real true spirit of loyalty. There's a real true spirit of honesty. How many knows that? We know it, we see it. Well, that is God, the very fountain. Whenever we come to something that is real, that is God. Amen. Real is not just something that is true. Yes, we have come to church. That is good. Can you see? But that's not the real thing. The word is being preached, but that's not the real thing. You get the point? As I said the other day, the finger can point to the sun, but the sun is not at the end of the finger. Amen. We want the real thing. Amen. Now let's close our eyes to our own imaginations for a few moments and go back before there was a beginning. Amen. That great fountain of all eternity was that spirit of love, joy, that spirit of honesty, that spirit of trueness in this perfection. And then out of the existence of the Father went out the Logos, which was the Son. Which was the Son? Which was a theophany, which was the body of that great Jehovah. It went forth in a celestial body. Thus the Logos. The word spoke out of them great fountains of life and went forth. And there was the theophany, which was God made into word. Then the theophany was made flesh in the person Christ Jesus. Then all the fullness of the Trinity dwelt in him, both the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. The very existence of God, which dwelt in the Logos, the real manifestation of God, was brought down and put in a body so that we can touch it, so that we can partake of it. Not just to see his good works, not just to eat the bread that is blessed, not just to get healing from our sickness, but the purpose of this flesh was to make an entrance for us. Like Paul says, Amen. Tavuya Paul andachiti tagadzirwa nzira itsva menyu yatinokwanisa kupinda nayo. Chii chatiri kumboda, taona kuti kubva musiyena nakuyenda makadzaka mutumbi weshoko, kubva kumutumbi weshoko pakauya mutumbi wenyama. Paul woti ndiye chidzitiro chinotipa maruramire
ekuti tipinde nenzira iyo itsva mhenyu iyi yaakativambira iye pakufa kwake pamuchinjikwa. Saka muchinjikwa hauna kukwana kudakara watiendesa mumaruramire kunoshongana neichocho chiri chechokwadi. Amen. Can you see? Because adzaka mumutumbi uyu wainzwa nzara, wainzwa hope, waineta, wairwadziwa, waichema. Is that right? Waidumbirwa. Amen. But sei kumwari wakazviratidza mumutumbi uyu. Amen. As much as it is ama tingafunga kuti ama changa chiri chinhu chakanaka, aitaivapo pamazuva aJesu achifamba panyika. Chaiva chinhu chakanaka sei aitaigara naye, tichidya zvokudya pamwechete naye, tichifamba naye. Ama ndinoda kuudzai kuti izvozvo hazvina kunaka samanakiro akaita Jesu wava muchimiro chaari kwatiri zuva ranhasi, achitipa maruramire. Nekuti dai takava naye panyama taingofamba naye, but iko zvino hatisi kungofamba naye, ari matiri, isu tiri maari. Amen. Tapiwa tasvitswa panhano inodarika kufamba naye on the shores of Galilee. Tasvitswa panhano inodarika kudya chingwa chaanenge awanza. Taunzwa mukuvapo kwoupo hwaMwari. Saka izvozvo zvinonotipa maruramire ekuti tiwane Mwari. Saka Jesu wakadzaka muchimiro chenyama, waida kuti atipe makwanisire anorehwa naPauro kuna zvakazarurwa, kuna vaHebheru, achiti pane njira itsva mhenyu yatakavambirwa pakufa kwake pamuchinjikwa, kuti isu tishambidzwe nemvura yakachena, tinatswe pahana yakaipa. Amen. Tisingazvinunguki pakutenda, but in boldness tipinde. Amen. Muchidzitiro chetemberi. Amen. Ndiani achawana Mwari? Kwai ndivavo vakachena pamoyo, ndivavo Mwari vaakadanira kwaari, ndivavo Mwari vaakashuvira kuti vatsvake chiri chokwadi choumwari hwake. Amen. Do you know kuti kuna vazhinji vakaona Jesu vakamubata mavoko, kuna vazhinji vakaona Jesu vavagoverani nezvakanaka zvaaita, asi havana kukwanisa kuona Mwari. Havana kukwanisa kuona. Haana kubvunza here vadzidzi vake zuva akati, ko vanhu vanoti mwanakomana womunhu ndinaaniko? Vakakunzvana naye vakati muprofita, vakaporeswa naye vakati ndiEriya. Is that right? Vakamuona achichema paguva raLazaro vakati handi Jeremia. Vakamuona achitsiura zvakaipa vakati Johani akamuka kuvakafa. Asama pane simba rakadzaka ipapo, simba rakabva muzvienda nakuenda, zivo yakabva kuna Mwari unorarama yakapinda muna Pita ikamuzivisa kuti uyu ndiye Mesaya. Amen. Wakanga awana chisina kuwanikwa nevakakunzvana naye panyama, wakanga awana chisina kuwanikwa kunyange nevakamuka kuvakafa. Avamuchaiye. Amen. Dai Mwari vaitibatsira. Ndiani achawana Mwari? Ndivavo vanenge vagadzirwa mwoyo yavo kuti ipange chiri chechokwadi chekunamatwa kwaMwari. Amen. Hama izvo zvinotipfuudza panyaya yekungonetsana chiti ngatiite zvakanaka, yekungonetsana chiti uyewo kuchechi kana, yekungonetsana tichiti fambewo zvakarurama, yekungonetsana tichiti ngatiitewo zvakanaka. Ama tinenge tapedza ipapo. Amen. Tinenge tadarika nhano idzodzo dzatipa maruramire ekufamba kwete mune nyika iri zvino, sekutaura kwaPauro anotaura achiti kana makamutswa pamwechete naye mava kutsvaka zviri kudenga.
kwa ari agere pachigaro. Amen. Nokuti kana iye, amen, kwete anotiraramisa, kana iye upenyu hwedu, kureva kuti hatichisi zvino tiri kurarama sapauro anotaura chidaro, asi kuti Kristu ndiye ava upenyu hwedu. Kurarama kwedu hatisisu zvino, asi kuti Jesu hachisingori watingangoti muchikinuri wedu, watingangoti wakanaka, watingangoti anoporesa, asi kuti ava upenyu hwedu chaiwo. Saka kana ava upenyu hwedu chaiwo, then tapiwa kukwandiriswa kwezvinova iye kuti ndiye mukova, ndiye njira, ndiye zvokwadi. Tapiwa maruramire ekuti tisonganiswe naMwari iye watinopanga, watinotsvaka. Amen. Vanomutsvaka nemoyo vachamuona. Psalm 53. Psalm 53. Can you read verse 2, Yoga? Verse 2. Mwari ari kudenga wakatarira pasi kuvana vavanhu kuti avone kana wakachenjera aripo unotsvaka Mwari. Andi kuna Makoronike Espiri chapter 15 verse 1. Makoronike 3 chapter 15. From verse 1. Verse 1. Zvino mweya waMwari wakauya pamusoro paAzaria mwanakomana waOdhedhi, akabuda kundosongana naAsa, akati kwaari, nditeererei imi, Asa navaJudha navaBhenjamini mose. Jehovha unemi, kana imi munaye, kana mukamutsvaka, uchawanikwa nemi. Asi kana mukamurasha, iye uchakurashaiwo. Zvino nguva huru vaIsraeri vakanga vasina Mwari wazvokwadi, kana muprista unodzidzisa zvokwadi, kana muprista unodzidzisa, kana murayiro. Asi vakati vachitendeukira kuna Jehovha Mwari waIsraeri pakutambudzika kwavo nokumutsvaka, iye akawanikwa navo. Zvino nenguva iyo waibuda nowaipinda vakanga vasino rugare, asi vanhu vose vakanga vagere panyika idzo vaiva pakutambudzika kukuru. Thank you. Now, Asa waitwe mambo, mweya waMwari unouya pamusoro pehama iyi, unotaurira Asa waiva rudzi rwaJudha naBhenjamini, waiva rumwe rudzi rwaiva mushe waJudha. Akati, kana mukatsvaka Mwari, iye uchawanikwa nemi. Amen. Kwai nguva yakareba vaIsraeri vanga vasina Mwari. Ama temberi yaivapo yakavakwa naSoromoni, murayiro waivapo wakanyorwa naMozisi, zvose zvakanga zviripo, asi pakanga pasina Mwari. Vaichengeta masabata vachienda kundonamata, but Mwari wakanga asipo. Uneyeuka pamazuva aEli, kwai vanhu vakanga vari murima, there was no open vision. Mwari akanga asingaoneki. Amen. Asi muprista waivapo, areka yaivapo, efodi yaivapo, kunamata kwainamatwa, asi Mwari wakanga asipo. Saka zvinogona hama kuti tinamate Mwari, iye Mwari wacho usipo. Kana sina kusvitswa mweya yedu,
pakuda kunobata chiri chokwadi cheumwari hwaMwari. Takaperera pangoti Mwari wandiropafadza, ndane chichi ndane checho. Mumwe angaona imba yake, angaona motokari yake, angangoona zvaari kuchiita nokupasha, toti saka zvaringana Mwari tinaye. Hama izvozvo zvose handiwo mugumo wokunamata, asi kuti zvose izvo baba hama zvinongova zvibatizo zvoti mweya yedu itsvake Mwari wechokwadi, tikunzvaniswe nezvokwadi yeumwari hwaMwari. Amen. Kana tikamutsvaka nemoyo, Mwari tichamuwana. Amen. Mabasa 17 kola ndijekesera nyaya yokuti hazvinei tinorarama chiti Mwari tinaye, Mwari ari poshe poshe, asi ama pane nzvimbo, pane nharaunda inotipinza muchokwadi cheumwari hwaMwari. Mabasa 17:26 ne-27. Mabasa chapter 17 verse 26 ne-27. Mabasa vaapostora chapter 17. Wakaita marudzi ose avanhu achibva kuno mumwe chete kuti agare pose panyika, ambotara nguva dzavakatemerwa nemiganhu yokugara kwavo, kuti vatsvake Mwari, zvimwe vangamutsvangadzire, vamuwane kunyangwe asiri kure nomumwe wedu. Nokuti maari tino upenyu, tinofamba, tiripo sezvavakareva vamwe vanyori venziyo vekwenyu vachiti, nokuti tiri rudzi rwakevo. Amen. Mwari wakatipa miganhu, akatipa nzvimbo dzokurarama, akatipa nguva yokurarama. Mwari iyeyo haasati ari kure nesu, tinofamba maari, tinoraramawo maari. Ndizvozvo nekuti iye wakati anobudisa zuva rake pana vakanaka navakaipa. Saka vakaipa vakaona zuva, kana vakanayirwa nemvura, kana vakapiwa upenyu, zvinoreva zvose kuti zvinobva kuna Mwari. Amen. Asama handiwo umwari watiri kuda, handiko kuziva Mwari kwatiri kuda, handiko kuwana Mwari kwatiri kuda. Mwari ada kuti timutsvake nemoyo. Ndochikonzero zvanzi kunyange zvakadero, Mwari wakapa mukana kuti vanhu vatsvanzvadzire kuti vamuwane, kunyange aripo hake pedo nesu muupenyu nokurarama kwedu kuzuva nezuva. Asi hama pane chinotsvakwa chiri chokwadi cheumwari hwaMwari, kuti hama ichecho tichiwane. Kana tachiwana, torarama nesimba rinobva mune ichecho. Amen. Ngakuudzai, mana pavakaipiwa yaiva maruramire ekuti vaende kune chiri chechokwadi. Pavakayambuka Jorodhani vasvika paGirigari, Bhaibheri rinotidza richiti vakadya chirayiro. Mwari akavayambutsa muzuva, akati munguva yaApril. Sei wakazviita Mwari? Wakada kuti pavakange voyambuka, pavakange vondosvika munyika yechipikirwa, vachitora chirayiro kana kuti Paseka nezviri zvezvokwadi zvenyika yechipikirwa, mana yakaguma, vakatanga kudya gorosi renyika yechipikirwa. Nemhaka yei? Nemhaka yokuti Mwari wakanga apruva kuti vakanga vatsvaka vachida Mwari nokuchengeta mirayiro yake nemoyo wose. Amen. Ndiye Mwari wakatidana kuti munamate, ndiye Mwari akatiitira nyasha, ndiye Mwari wakatiunza munharaunda dzokunamatwa kwake. Amen. Amatiza tiri vanhu vanongova dzvungairi pamusoro penyika, hatinzongori vanhu vanongova vezvinamato vanongonamata panyika ino. Mwoyo yavo yakangosenta pane zvinhu zvinongova nyika, pane zvinhu zvinongova upenyu huno, pane zvinhu zvinongova nguva ino. Hama Mwari wakatiunza munharaunda dzezienda kuenda. Kutsvaka kwedu Mwari hakuzati kuri kwezvinhu nenguva inodarika,
asi kuti akutsvaka chiri chechokwadi cheumwari hwaMwari. Mwari wokudenga vatibatsire. Maybe tichipfiga ngativerengei mumaridzo iyi yalife. Akuverenga zvikari papage 11. Because let us settle this in our mind now, once and forever. There's only one way to have life. That's right. And to know Him is life. That's the only way that we can have life. And no other way. For God has only promised life through Jesus Christ. So the Bible says, to know Him is life. How do we know Him? Because somebody told us about Him. Because we read about Him. Somebody preached about Him. That's not knowing Him. It's far from knowing Him. Amen. But to know Him is life. How do we know Him? When we seek Him and then find Him. After we find Him, now we know who He is and what He is to us. Amen. Then from henceforth, our lives are not led by any sensation, but the very life of God. That's why the Hebrew children could say, our God will deliver us. Even though He does not deliver us, we know Him. Amen. We shall still worship Him. Not caused by circumstances, but because we know Him. And to know Him is life. Blessed be the name of the Lord. God only promised life through Jesus Christ. And the great Jehovah, without beginning and without ending, without beginning of days or ending of years, He has given us life through Jesus Christ and Him alone. Not to recognize Him as a good person, not just to worship Him as He would be a God, which He is God. But the thing is to do is to know Him. That's it. Not to worship Him, but to know Him is life. The devils worshipped Him. Certainly every knee shall bow. And when all those knees bow before Him, it doesn't mean then they'll have life. Amen. They'll still be damned. Amen. But to know Him is life. Amen. Ndinomuziva sei? Ama andimuzive ndiri mumatakanyanya ekusarurama kwangu. Andimuzive ndichikanyanga zvivi zvangu. Andimuzive ndakabatanidzwa nechizoro chenyika yanhasi. Andimuzive ndichifamba nenzira nomutoo wokusarurama kwerima rino. Asi kuti ndienda bviswa kune zviro zvose. Ndaudzwa kunharaunda itsva dzenzira itsva mhenyu yatinowana naye mapindire kuti ndinogujaniswa naye. Kwete kungomunamata, kwete kungomushumira, asi kuti kumuziva. Kana ndikamushumira zvichibva pakumuziva,
then zvine zvazvinoita kuupenyu hwavo. Amen. Dai Mwari vakatibatsira, ndiani achawana Mwari? Ndi ava vanomutsvaka nemoyo. Amen. Vanomuwana muchimiro chezviri iye. Kwai akafadzwa naAbraham naIsaac naJacob, vachigara mumatende vachitsvaka guta rinouya, nokuda kwokuti guta iroro akarigadzira. Saka vaitsvaka chiri chechokwadi, vaitsvaka chakaitwa naMwari, vaitsvaka chakasviriwa nokudiwa naMwari pamwoyo wake. Paakazowana vanhu vanotsvaka ichocho, ndo paakati saka zvino ndava Mwari. Amen. You get the point? Mwari haaitwe Mwari nokuda kwokuti vanhu vangofara kuti mvura yanaya. Mwari watiitira zvakanaka, chibage changu chafa saka mvura yanaya. Mwari watiitira zvakanaka, zuva rabuda tanga tanzwa nechando. Hazviiti Mwari Mwari izvozvo. Mwari kunoitwa Mwari kana zviri mwoyo wake zvajeka kumwoyo yedu, taakutsvaka izvozvo, taakuraramira izvozvo, taakufamba mune izvozvo, then Mwari wava Mwari. Amen. Ndo zvaakadzakira kubva muchimiro chezienda nakuenda, achipinda mulogos, achipinda mumutumbi, achifa paKalvari. Haana kufira paKalvari kuti mvura inaye, haana kufira paKalvari kuti vanhu varime vakohwe zvakawanda, haana kufira paKalvari kuti vanhu vaone rugare nokufara panyika. Wakafira kuti tiunzwe muupo hwaMwari. Amen. Tiwane maruramiro ekutsvaka nokubata zviri Mwari paupenyu hwedu. Hama dai Mwari vakatibatsira tikapeputswa kuti hama tisvike pamuonero uri zvokwadi yekuva Mwari kwake. Amen. Ndichamuziva Ishe wangu aponde, Shamira naye